Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndiye pemukita si kazoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa kachokupe timu yangu. Pasata pina pana zviri kupisa kana tichi mongo bayo button subscribe sata musare pana zvese zvinechika zviri kupisa pasore Gondo TV anditi. Zvinopira munyede yanhasi sombo changa kupakurira nyaya ya Windsor yachakamborova shure menge chambokwanisa kuchaura nemukadzi wake kuti zvaifamba sei kuti yazvo takatsa nemudziyo but visine mukadzi wa Windsor asingodzora tsvimbo azosvika pakubudisa D-song hanzi handidana nemunhu anokorera mota but visine chambozvira mega. Ndidane mfesta nokumbira mota mandinyanyira boys da bota za we pandiri wapota ndiri bad girl ndimene tosa kana uchida nezvangu ita proposal. Aiwa ngoma njenje chifambira mberi tunapinda zvedu mupati tuchele nyaya ya Java na mukoma wake iyi kutensa kuti ye Java kutonga rubatsira vanhu pati mwana wame akachitiya kugara musango asina pekugara zvisinei ari kuchema hanzi ndanerera apasina chakosa kundibatsira mai wangu akafa ndazozona wachema but zvisinei takukontinya pane panambogumira iye achitaura chii chakazoitika iye achitaura kuti iye kukumbira regerero kune hama dzake because hanzi mai wangu akafa asisina chandibatsira zvinzwira imene. Andina kuenda kunochema mai vangu but paikose kungoita a simple thing ticket rakanyudzwa rendekwa raikose ngoitwa reroute according to the supervisor weAirlink ndobva ndanyura ticket zvikanzi no mari ichaendeswa kuna agent the money is going to be put to agent. So guys ndo nyaya yangu vandasiwa nendeke until today ndatobhadharirwa another flight nehotel neanonymous people vakangondifarira vakandinzwira tsitsi and they were angry about the situation vakati ano mari nyaya itobudisa mapepa ndakati handidi kuenda pasocial media ndinotena zvakadaro aungapedzi iwo danatoitirwa chii chakuti wopomwe parikuleka kana pashoni kana paona iwo pada kukumbira regerero kandi pada kukumbira regerero kandi ndakatadzira mwana mai vangu andita but the only thing that chandina chandito ndakamukumbira regerero more than 100 times then yes but muri yako yese saka unoda kuti chii but inini ndoda kuti kumuri yangu was it my fault yekuti atu akandiudza kuti I cannot do the reroute sena neni usataura neni forever of which he was not feeling the pain because probably it's not his biological mother but inini I'm very grieved and angry to say ndingangoshanda okay it's fine zvauti chichizvo zvaatwewa ndiri wakutovhiringidza zvinhu story jasina value musana fit of the week kubva kuna Lollipop hanzi ndiye wandinoda. Keep on subscribing zviri kupisa na skimbo tsangana musvika muchinotera. Vatakatanga taitamba vaiteseka nzini ndezvechamba vaitishoravo vaitichinyira zvichasvika kupi takafaita takaramba tichidanana rudo tichipanana wakamira neni zvakaoma bebi ndakamuwana anondida nemoyo wese isu tinofita akandishiteye anondizvonta zvakaoma zvakadaro nolipiliva handife ndakusiya baby uri chimwe changu mumoyo mangu ndiwe Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.